Nekuti nonzi imbai wakutotanga kumuvimba, nekuti nonzi Mary wakutoti ndimai waJesus, anonzi runyararo wakutofunga hambo kurwisa, nekuti ndekuchechi kwenyu wakuona akafita. Kangani zvinhu zvakadai muupenyu zvichiitika, asi unoda kuramba uchinyepera kushamisika. Ndinobheja patapa zverudo uchakuita, uchinyanya mwoyo wangu uchinyanya. Peini yawakafila unongozvisivira wega, makosi malosses awakaita unongozvisivira wega. Hauna kumanikidzwa wakazongonyura wega, uchinyanya mwoyo wangu uchinyanya. Chii chakaita kuti I love you kuzotanga kubelieve, chii chakaita kuti ufunge zvakataura hazvirevi hadanani native, chii chakaita ukutanga kutrusta makala etu njiva, makala etu njiva uchizvinyanya. Inga wakati uda kutanga wazvipa mukana, inga wakati next time zvinouya wangwara, inga wakati wakuda kupinda mugwara, chizvinyanya mwoyo wangu. Siwandri pachena wandisiyandri pachena, zvanasi zvakurema rudo ranoentertaina. Usiwa ndichichema vanakia ndikachema ona daro wapena thought we were both players. Think chinorema heartbreak inorema, hama yazvakurema nuvokaya kuzvicheka, but then appreciate the time alright, okay as long andisiya ndichifloti. Amiga,